Saka ipapo nas ndopandiri kuti chi japreza acho achimba soka inoti chi chijamagira. Aiwa makadzi. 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 Asi chatuya chi wakadzi muchafara mese aditi. Aiwa makadzi. Chi? Makadzi. Asi chotambuka chi makadzi muchanomesana muchajuvana aditi. Muchafara kana koma. Makadzi anoimba makadzi. Makadzi. Asi pachoya chi makadzi aditi. Saka ndiri kuti chi kumarondera kune. Aiwa kwarisapi. Chi? Kwarisapi. Chi? Kwarisapi. Asi musango pepe aditi mozvenzwa. Aiwa kwarisapi. Chi? Kwarisapi. Asi rusape ndinogadzira rupasa. Aiwa kwarisapi ndokune nhimbe FM. Asi kwarisape ndokune nhimbe chi FM aditi. Saka uchipinda Sayoja, uchipinda Methodist, kune FM yeko aditi. Aiwa radio station. Chi? Radio station. Asi chi radio caption, kunyoshima caption aditi. Aiwa radio station. Chi? Station. Asi radio chi station uneswa fuel chi. Aiwa. Young Fire filling station. Radio station. Ndo aridzwe filling station. Aiwa radio station ni radio station. Ndo aridzwe stationary aditi. Aiwa. Wayango zvimirira. Yazvimirira. Well, thank you. Alright. Saka ndikuti chi munongoifollowa waditi pa Facebook, pa TikTok, pese inenge iripo aditi. Saka thank you.